The citizens of Zimbabwe panguva ino vari so much interested pamusoro pezviri kuitika with the ruling party ZANU-PF, especially the tensions between the top leadership nemafactional fights ari kuitika. Ndisati ndambida mashoko ari kubuda achibva kuZimplats panguva ino kunoonekwa kunzi the top leadership VP Kusanochonga nemutungamiri wenyika Masvanonzo Mnangagwa decommissioned that is Zimplats. Panguva ino pane maimages ari kuuya achitorwa nevanhu ikoko ari kuratidza kuti the appearance yakaita the two leaders, it is signaling something. Sana vida mashoko anobuda nyuka panguva ino ribva subscribe or like on the bell icon. Let me post this picture ramuri kuona iri. Udanyura chiti the way madofofo ED are running with the story of good relationship between the two leaders leaves a lot to be desired. I always tell you Kuti, muri madofo, when things are not broken, they don't need fixing. The noise you are making is exposing you. Do mashoko anobuda panguva ino achiti the appearance iri kuuya ichishowa panguva ino, that's the noise iri kuexposa zviri kuitika between the top leadership. Vamwe vaya vakakomenda vakati general havachapfeki scarf, vamwe vakati general vakasunga tai yered. Zvinorevei kuti general vanosunga tai yered? Tombomhanya makomedzi anobuda nyura chiti there is, in the first place, no need to prove kuti munodanana. Regai vazopopoterwa vafana ava. Communication dzavo dzinobudisa chokwadi chese pachena. Se abva gumira muroti vanobuda achipesa achiti madofo, vanopindawo achikumira achiti why advertising unit, vanopindawo achiti very strange. Panapo mwanobva aposta uri mupicha ramuri kuona in this comment section rakapostwa nageneral kanzi gogo awo general rakabatwa nemasoja awo. Obuda nyora achiti the time we all know Damzo tried unsuccessfully to eliminate General Chichi. Now he's trying to push the grey ahead of him. Anobuda achitaura mamwe mashoko amuri kuona kuti anoya achienda against the Zimbabwean leader. Mwaripindawo achiti dai vakabatana kunge mabvuku noita fara dai 2030 yakatobudirira kare chaizvo. Mwaripindawo achiti there is no need to justify good relationship if it is there. Madofo varakashi. Mwaripindawo achiti ZANU-PF ingori ZANU-PF chero vana mai mujuru rugare gumbo sevekasukwere it's ZANU-PF hapana chinombochinja zuva ribve uku riende uko. Mwaripindawo achiti what the red tie. Mashoko ari kuda panguva ino ari kunokanzi people that criticizing kuti vanhu vanofambisa mashoko preach about unity vari kunzi zviri unnecessary. Unity inongoonekwa, good relationship inongoonekwa kunzi apa pane kuwirirana apa. Pina comment section medu dzamafunguro enyu matikudipa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, watch it and turn on the bell icon.